X-Survive exclusive. Ndarangarira tichifuta mombeko. Baba mwana ufana kutoa chitiri. Leo jizura hapa tunazeta zetu zifanye. Dola ndokupinda mchipatara. Ndotopinda overline chingoti alisofamba. Mama saka ari pamberi ndiani. Mutona ari kurapwa era. Mapinde munhu wanisa achingobuda ndinda kutopinda. Baba mwana asa musikugutsikana kana. Hapana kana unyora ndoziva sei pachipatara ipapa. Ndosaka ichinzi private. Asi panonyora kwanzi private hospital and private clinic. Manje kana pakadai ndopaziva sei. Vachangotanga doctor vanenge achitanga tobvunza achiexplainera kuna doctor kuti uri kunzwira kunzwe saka munhu akumidze kubuda. Saka topinda tese munhu wandisasa. Aiwa musara papanzi. Ipapo manje vana hapana kumira. Munotimirira ingasabva kumba tichiwirira nawani kuti tichikwenda kwachiremba saka munoti ndichapinda ndega musara makandimirira semabvira tangota kumba tavirira manje zvinobvisa usapinda gandimukadzi wangu. Aiwa mukangona ndanonoka munhu yamuchindicheka munoti vanga nditeko chiremba ivo saka pachinzi panorapwa nani vanonokera vari kuti vanenda kutofunga kudzokera kumba vakutovesitira nguva pana. Aiwa kana baba mwana unofanira kuita uchiteerera vachizora apa zvinozoita zvinhu zvedu zvifambira zvozotangira panapa kuti wakuda kuchinja ngatione ngatiri but munaenda karastabo. I don't know what I was expecting it. You can listen to it. Was weird last. I don't know this time can you do some check-ups on Peter's what this time to put out to teach you man and teach and to them to go have to see a piece of finger. Because we are doing the check-ups for a long time. So you can just lay down for another band. Okay. Anyway, can come and lay down. So I need to do our check-ups. 2 minutes later. Just to first so that we don't suspect anything. For example, next time we will come just today you say stop some check-ups. Isusu veru tekimeti, kariza pachano yedu, popazia.